Iro changamiri. Aiwa. Vasvika mazikuru enyu, basa rakutanga, rakuzarurwa kudare. Monayanisa mazikuru enyu, modzokerana. Voita rimwe, voita manake. Changamiri. Takudzorera kuti dare rakuzarurwa. Mobatana nemakuru. Ivo matembere, ndimi vasungiri mudya, ndimi vatsvaire nhandare. Mosungana, modzoreredzana kwere dzenyu, dzobatana, reta rimwe chete. Vamwe vakapararana, movadzoreredza mumusha, vosungana rimwe chete. Nyaya yatinayo mambo nevedare inyaya yekuda kucheneswa kwedunhu nemunda wangu unova wakaparadzirwa munhu kureva kuti akaurayiwa nepfuti navambanje. Saka ndinoti ndinokumbira kuti dunhu ringe richicheneswa uye munda wangu unge uchicheneswa. Ndo nyaya yandinayo chete. Garepas, vamos a garepas. Garepas, ini masanya. Baru menunggu kalau pakai padi. Right. Regai titaure ndichiti. Toda iPhone ilikuwa. Nina iko kutoa iPhone hiyo. Nyararai taizi. Nyararai. La pamsoro. Yakanaka. Phone dzenyu dzimai. Tataura kudhara kusangonzwa chete. Regai titaure ndichiti. Nhau iripo ndeyekuti nhau yakaunzwa naplantifu vanonzwana vamudzaka vakaunza nhau yavo mudare ndokuati nyaya yenyu inyaya yepasi hatigone kuitonga nguva inei nokuti takanga tichiita matani mumwedzi wombudzi hatiuchire sezvatiri kuita nhau dzepasi tinodzitonga musi wa18 tinenge tavhura matare edu sanhasi. Right. Nyaya vakauya nayo inyaya yekuti pamunda pavo ndo pakafira munhu
Zvino vauya nenhau yekuti vanoda kuti vacheneserwe pamunda pavo pakafira munhu. Right. Nyaya iripo ndeyekuti chakusumudzai kuti muuye nenhau iyi kudai chiripo, nokuti chokutanga ndinoda kutaura ndichiti hakuna chinhu chinonzi kucheneserwa pamunda. Tawira asi kuchenesa dunhu. Tikuira zvino chakusumudzai kuti muye nenhau iyi kuno zvine chirevo. Tikuira varidzi venhau ndo vandakati endai munotora hama dzemufi dziuye, ndizvo ndo dzauya idzi. Ndo dzandinopa mhosva yekuchenesa dunhu, ndizvo idzama idzi. Hama yenyu, hama yenyu pakadeurwa ropa mudunhu rayacho, ndizvo. Right. Anoripa ndiani? Anoripa ihama dzacho. Titese anoripa ihama dzacho. Munhu akauraiwa, tiwira, munhu akauraiwa mudunhu wakafira, vanhu vakatadza kuoneka vauraya, vokutsvagwa nemapurisa zvokutenderera haabatike. Hama dzacho ndo dzinouya kuzochenesa dunhu. Tirikuira munhu uya dunhu racheneswa ndo rinomutsa mufi kuti achitsvaga akamuda. Munodzwa? Regai vanhu vachiti ngozi inoda mombe pfumbano. One mombe ndo inourayirwa mufi. One mombe ndiye kuchenesa dunhu. One mombe inonomira iri hadzi. Ndo zvako mazuva ano zvaidzi kare zvaidzi panodiwa mwanasikana. Pakushandiswa mombe tsirwe mombe 7 ndo mombe dzinoenda kuhama dzemufi, ndo inonzi ngozi. Zvino iye zvinezvi wakaona takadai so tinenge tichitoti denga redu rinenge richifanira kunge richiita zvatinofungidzira, asi zviripwa zvinoda kuitwa zvakawanda. Kudeurwa kworopa, kuraswa kwevana mvura, zvakawanda zviri kuitika. Nhau dzinoenda kumatare dzokuenda kupi kana kusvika kuSupreme Court, asi kuno kudare dzinodzoka. Dare rino dzinodzoka inhau yokuti dunhu rinofanira kucheneswa, dzinodzoka padunhu rino, dunhu rinofanira kucheneswa. Right. Ndakutaura kuhama dzemufi dziri pano
kuti munoti kudii nenhau iyi yekuti dunhu rinoda kucheneswa? Imi taurei baba ndimavarumeke nhau dzinoda vanhurume mufidhiani wako ndibaba wako. Alright. taureti dunhu rinoda kucheneswa nekuti pavakafira munhu akatanga kusvika nePCD zvakasina kuhwira zvakanaka pakabuda ipapona kwamudzisa. Saka nyaya dzacho futi dzichiri kumakoti takamufamba-famba saka takasingazivi kuti kuno kuti unosvika sei kunoko tozofira nyaya dzipi dzakadai. zvinoitika ndezvekuti iye mufiyeyo haagoni kuuya kwamurimi, anonotangira kumwe. Uyu murume haangauya achiti toda kuchenesa ropa munda, pane zviri kuitika kwake. Munozwa? Izvozvi kana achirima pamunda pake saidi rora hachatomboda kuririma. Ndozvamukonzera kuudza. Saka kuuya kuno playing field yenhau yeiyi idunhu ranyacho, ndo pakaitikira nyaya idzi, ndo rinoda kucheneswa nemi. Munoti kuti right, muri kuomerwa mbanje yewe toda kuti utipirewo nhau iyi kumo rakabaya ndirako. Saka varume ava pamusoro vati kuti nyaya iri kutaurwa muno izvi haisi dambe kana kuti yekuseka, kwete, inyaya yakaitika. Ini ndakapiwa purazi, ndiri kurima kupurazi kwangu. Zvandairima kupurazi kwangu, munda wandiri kurima une 49 hectares. Ndakarima ndikapedza, ndikuchikumbira mimwe minda kune murume uyu. Shamwari, ndiri kukumbira munda wako usingarimwe, ndirime zvangu. Chokwadi akandipa une nieri kuma 18 hectares. Tingabhadhara nesei zvakanzi ndiri kuda 10 per hectare. Ndakati unenge wandinyanyira. Ko ndikakupo 7 tons dzechibage zvakadii. Chokwadi takawirirana nemurume uyu. Ndikarima munda iwoyo. Ndarima munda iwoyo. Makaita chibage. Takukohwa. Ini ndaikohwa kunonzi kwambako. Ndokwandayikohwa ndipurasa wabhinzi yangu ndinokumbira mina. Zvandairima ikoko vanhu ndokuchiziva kuti vambanje vari kukohwa kuno kumazuva ano. Ndopakaitwa plani yekuenda kumunda kwangu chaiko. Kubva kukomboni kuenda kumunda kwangu kune nieri 3 kilometers. Kwaipiwa chibagewo. Kwaiswa mishonga. Kusvika vaisa mishonga mumzera. Kubva zvakaita pano kusvika zvakaita kutownship uku. Chibage chainzi ruru chakaiswa temiki. Voenda pakati pemunda, vonokohwa, vogara pasi, votonongora. Isati sikuziva kuti ndozviri kuitika. Right, rimwe zuva rataipura sawabhinzi kwambako. Ndokuti vana taane mazuva tichienda uku kumunda kwangu. Taane mazuva ndoda kumbopindawo mumunda mangu ndinoona. Ndichanonoka kuuya. Chokwadi ndakaenda kumunda kwangu ndokunofamba.
ndokufamba nembwa dzangu ndokubva ndaona muzera wakanzi ndakati vanhu vekuba nyamba aiwa usikuba chibage chakaiswa mushonga ichi tikati kwe munhu aisa chibage chakawanda kudai so ichi asinganzwi kuti saga riri kudonha ndoteera chibage chiye ndipo ndikaona njiva yakafa ndoteera imwe ndobva ndaona imwe yakafa ndopa ndikaziva kuti mushonga uyu ndokubva ndati imbwa dzangu dzanga ndinadzo dzingazodye chi hanga idzi ndokudzokera kumba ndokunosungirira imbwa dzangu ini ndokuchidzoka ndokusvika munda mangu mene ndokuti uyu munhu ndikamugarira zuva rodoka kana kuti kuseni ndinogona kumuwana kuti ndiye ana akundiitirawo izvi ko akapedza vanhu ndine mbwa yobata hanga ndisingazivi kuti yakadya mushonga ndikandidya nevana kumba vana vanega kupedza uyu munhu akuda kugaririrwa kumunda uyu andati vana ndikuteera handichaenda chokwadi ndakaswera ndakagaririra kumakiriogro dzamasikati munhu wauyu akabata zvikwari zvake kudai zvakafa zvanga anhongaendai pakati pemunda nepfuti yangu ndakagara padombo rangu chidya magunda angu wasvika munhu uyu fonai vanhingi ndimi makundiitiro basa rakaipa kudai aiwa sori yambanje inamo chichi munhu wandinoziva handei kuna chairman wenyu kukomboni unotaura wega nekuti ndiuri wakauraya mombe dzangu kugomoko ukauraya mbudzi dzangu uko ndiuri kundiisira mushonga kuno haana kumboita naro zvikanzai handei pfuti yangu iri pafudzi taakufamba zvikanzambanje ndokumbira kutora bhasikoro rangu randaviga munda menyu ndikati bhasikoro rakutora ndokubva aenda munhu uya kusvika kutora bhasikoro rake ndikati kweiwo waigovigawo pakati pemunda bhasikoro kudai kuno pakati pemunda uchifamba naro ndati ndikaisa kunzou ndingabirwi saka regai ndiisese ndiende padhuze neni ina shamwari izvi nechirevo izvi bhasikoro iri raive nemaempty bag maviri mubhasikoro ina handamboziva kuti maempty bag nechishamu changa chakatandarikwa pamutanda chokandakamutsa bhasikoro rake akatora tichinaraidza tasvika mukamunda kemapfunde ndopa akati bhasikoro riye saidzire ndokutora chishamu ichi kuti anditi mutsipo uyu kwedu pandikanotendeuka kudai pfuti inenge yakareba kumashure ndokurova simbi yepfuti yakandirova nzeve izvi nebondo iri nanhasi kana kuchida kuya kuzobata uya kutadza kuona ndobva handiti mutsipa kachi ndokubata pfuti kwainorirawo kuti vaibise mbandi ii ndokunzwa kuti pfuti yangu chokwadi yapenda ndobva ndabatawo pfuti yangu nemaoko mairi takakikiritsana kubva zvakaita pano ndichidaidzire ukagadzi nai mwoyo yangu ndibatsirewo mbavha kuno iye akabata pauroko akabata pfuti kuti aitore inino ndakati kunonyembawo pfuti yangu autore takakikiritsana kubva zvakaita pano kusvika pane motapo ndopa ndikazogona ndakuona ndokuzogona kuita oni yanga ine mabara maviri yanga yakarodha ndokuita oni pataidhonzerana payapo iye akadhonzawo kindadhonzawo iye akadhonzawo kindadhonzawo ndopa ndikazogona kuita oni ukuponi ndokupinza chigunwe chikuru ichi pagu ndogumbo iri nepaibva apa bharadimuka ava kudaro ndakada rimwe racho kupamidza mumusoro ndana tsofa zvakaitika kumunda ikoko chokwadi rechipiri ndakazotadza kuriridza ndakuona zvanga zvakuitika ropa racho yangochema ndafa ini kunaiva muparadhisi muda kundiurayirei ndadii munda mangu here ndodaidza mapurisa mufoni right patinoda sedare rinei mastatement esayo mastatement ekukoti ekucriminal court saka isusu tiri panhau yokuti mataura pajenya kuti ndimi makapara mhosva vamwe havawaniki
mukutaura kwandikuita atiti mukunzwa vamwe vanotonzi munhu auraiwa ropa raerera atiti munhu wacho kuti achiwanika hawaniki atiti mukuzona zvino imi muri munhu ari kubvuma mhosva yake kuti ndo zvakaitika ndimakadeura ropa tikuita zvinoitika ropa kana richinge radeurwa saizvozvo dunhu rinoda kucheneswa imombe inenge ichitodiwa kumbira kuchenesa dunhu zvino vanhu vanomisa mombe apa ndevava vanonzokwana wokwachindini vanonzokwana chindimi wokwachindimi ndo vanomisa mombe apa inouya kwanyachuru inenge ine mbudzi nejira nechambo yokuripa dunhu kudeurwa kwakaitwa ropa kunoripwa zvinozouyawo mumashure aiwa zvinenge zvaapakati pokuti yokwachindimi nemi vamutsa asi chinhu chinotanga kuchenesa dunhu imi vamutsa hamugone kuuya makabata mombe iyo asi chinoitika mombe inobatwa nani nevaridzi vemufi ndo vanobata mombe yacho inove ndo mombe yekuchenesa dunhu nezviri kurehwa zvacho chivanhu cheitika zvinodayira vambanje muzezurani zanhawidzi maitirwadzo asi wokwachindimi muri marudzi chi uri machikunda mutupo iri chingu chikunda hakuna mutupo ana piri muri ana piri okay nhau iripo baba wenyu hama yenyu ndio ino ropa rakayerera ndimunouya kuzoripa kuti richeneswe mombe yaise kuti inoyana mutsa manje ai ibombe inotouya yakabatwa nini ichiripo nambanje tawira chenesa dunhu baba imini munoyera mutupo moyo alright saka mamafanana munda pachimoyo moyo ndimoyo ka komo zvino nhau iripo baba ndeyekuti imimi munotenga jira nechambo zvinhu zvingani zvinhu zviviri zvamunoya nazvo kwatiri ima hamucheneserwe dunhu hamucheneserwe munda hapana munda unonzi unocheneswa wenyu asi tiri kuda kuti mupetere pamugeri masinzwa baba tinoda kuti mupetere pamugeri dunhu rakacheneswa naipo pacheneswa zvatopera hapana chinomuka nokuti dunhu rinenge racheneswa saka chinokosha kuti dunhu richeneswa ndizvoka imimi munotenga jira renyu 6 meters chaipo kana 7 rewhite nechambo chofuzwa zviri zviviri ndo zvinododa kuti imimi uyo nazvo zvoitwa chivanhu
chinoitwa zvokuti mupetere pamunda pamugeri zvakaitika zvese zvinotaurwa ipapo, zvakaitika uko zvimwe zvinotaurwa musi unenge uchiteurwa mombe, zvese zvinhu zvinopera. Hakuna ichine chinhu chamunowana chinozonge chichikuzungaizai ipapo. Ndo mafambiro angaite nhau dzenyu. Ana chindimi ndimi varidzi vemhosva kwatiri isusu, ndimi nehama yakadi yakadeurwa ropa. Imi baba, imimi ndakuudzai zvamunoita. Nhau iripo ndekuti munhu akazvisungirira kumakura kumaminda uko, adini muti uri mumunda mako, munhu wazvisungirira kule waonekwa aka, adini mapa mapurisa anouya achitora chi munhu uye apolisi case, hatiti maona ndiye azvisungirira, hatiri mukunzwa, haana musungirirwa naye, hatiri mukubaza. Saka kana zvakadara anoripa varidzi vomufi ndo dunhu rinoda kucheneswa zvaitwa nomunhu, hatiri murubaza. Hama dzemufi ndo dzinoripa. Hakuna munhu ane muti wasungirirwa uye mumunda make haagoni kuti ndiri kuda pamunda pangu pacheneswa. Muri kunyatsozvizvidza. Hakuna munhu ane muti uyo wakasungirira munhu uyo wakazvisungirira uye iwo muti uyo uri mumunda manhingi. Imi hama ndimi madi mazouya maripa machenesa dunhu. Muridzi womunda ononi anongoringoningira achiripa pamunda pake, dunhu racheneswa. Varidzi vedunhu chiri pasa tichikwanyacho chiri pasa tichimazitatu kuveni ndo varidzi venyika. Saka makaona dare iroro raitwa racheneswa rinenge ratogadziswa rapera. Saka ndinoda kuti tikutaurire kuti zvakaitika saizvozvo zvinobva zvaitwa zvobva zvapera. Chiripo imimi kwamuri ndechekuti ndinodawo inini kuti semunhu akauya mudunhu redu rine ari kurima pamunda ipapo, ndinoda kuti imimi muchitenga ujira nechambwa chenjofocho zvouya zvitaurirwa, hatiti kuti imimi muve free, musawane zvinokuwanisa. Ndokunga ndingangoti ndokupera mungaite nawe. Pane vanoda kutaura, taurai. Uyu murume ari apo ndini wakani, ndiye mwoyo yangu iyo. Zvino ini ndiri kuda kunzwa kuti chamutsumudza nokuti iye iwoyo ndini vaita basa uku kukonzesheni rokuisa magetsi. Zvavaita basa rekuisa magetsi iyi isati yatanga nemumwe murume wavaita naye womupurasini. Yatibatei bango remagetsi, chokwadi vakaribata, vabatirana vanhu vakati kuti vachisenza nevezesi. Hatichikandai pasi nyamba uya aenda kusaidhi rake rekikajwa kubva afa. Vakapetera ukupi? Zvinoitika kugadzira zvepasi, hatisi kugadzira zvemunhu mumwe chete. Toda kuti nzvimbo yedu inonzi Esperanza inake. Pamwe ndozviri kuvatsumudzawo. Regai tidaiso vakomana, regai tidaiso. Nhau kana dzichiuya munoona dzinogona kusumudzawo dzimwe nhau, hatiti mukuzvona. Asi chinhu chinokosha ndechekuti munhu wacho akafa iye, kana kuri kufa kwaakaita netsaona yepabasa, zvimwe zvinooneka. Nekuti varidzi venhau zvatiri kurevera ndezvekuti hatisi kuti munhu akafa zvekuti paitika tsaona tinenge tichingoti anofanira kuri padunhu. Tiri kunzwa munhu akatsikwa nemotokari
akafa avatakurwa vakaenda mawadho aiwa accident ndizvo zvinosiyana. Asi isusu nhau dzatinadzo ndedzekuti munhu azviurayawo nguva isati yakwana watadzira dunhu. Munhu waurayiwawo nguva isati yakwana dunhu rinoda uripo. Tiwira takati munhu wese angorikira paitika accident padii danga racho toriwana kupira kuisa moko. Ya aiwa zvinowanika. Saka isi tiri kuti takatarisa nhau yauya mudare ndo yatatarisana nayo yatiri kutaura takamira nezvayo ndo nyaya yatiri kutaura. Mapedzero atiri kuita nhau iye ndimi munopiwa zvinhu izvi zvouya hazviitwe ivo vasipo ambanji vanenge varipo. Muzezuru andozisa zvakutaura iye miwo futi munenge muripo zvinhu izvozvi zvichiitwa chivanhu. Mazvinzi ndapedza.